You know, now I understand you to a receiving part or a belt and no. I know to find body. He let the change. Guys, band round the anaronas, that tore a band. Bakuna Kudakwashe, band in Jinda Ambrizwa belts. Right. I know your program. It very, very tight. Yeah. Yeah, it is very, very tight. So, check time and yes. You want to just do a festival. Sorry. Yeah, I to Sarah. I say it. I said it. I say it. I do something. I don't be done with it. Serious. I don't approach your phone. You are good by when I met you. I am a friend of Marex. Quite congratulations to me. I was sure. Finding that Torah. The pay was under some. Do that means on a plant, guys. Yes, on Miriam, yes, on a plant. Daddy. Plant. Somebody no men. Patch up at the time. Band. Somebody look at that. So, Mira, Silencio Masuru. Right. Band around guys is another one. To celebrate. I'm scan now, guys. I could say I'm all cards. We miss the guys. That's our miracle celebrate our cards. So that nobody knew our bandage. Nobody knew our necessary quantity built. Saka to celebrity ketchup. Celebrity ketchup, our first guest kuma celebrity we are having Kudakwashe Chiwandire and tika yes tishamboti gwei nas tishamboti gwei guys asanda kakuzai tikiripo nesloti kana ndorokwa ndomuruma ndingati ini zveboxing guys mwana anorowa singatoiti kana ndanati zvaipa guys ndikana kutoshunya ndotisa ha mutingamirira kurokwa saka rambai muri pana panoti muchaona tiri kuzopinda muground 3-2 hanzi makarova kamwana tukuzopinda muground 3-2 nasi tukupinda muground saka rambai muri pano tione kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei guys saka belt rekuzimbabwe belt ndizvo ndakaita ngari reme vane wrestling vanofashiwa vagarwa nesekwa paya rorema guys bande iri kuti rinoisikere muchiuno bande iri ndo bande renyika iri bande rezimbabwe iri bande iri rakabva kure iri rakabva kuzambia bande iri akaritora kuzambia ndiye musikana kana kuzambia champion yekuzambia akanoritora now she's defending it now I'm defending arutamba this month takamusapota zvevakadzi sete triple yes but kuzimu manje kuzimu guys mwedzi unoyi mwana yafa kuti awina iri bande rifungwa kusara kuzimbabwe guys vari kugwira bande iri this month akatora belt iri kuzambia last time hanitika so this time ari challenge wanani asi ndo kune imwe nyika tichanzwa kuti ari challenge wanani nokune imwe nyika nasi saka pane munhu ari kumuchallenge vari kurwira kuzimu saka iri rinofanwa kusara kuzimu guys iri rinofanwa kusara kuzimu guys iri ichova kuti mwedzi uno tofanwa kutomusapota mwana uyu handi mamusingamuzivika kwaibvisa inzara adzichaiti kuti ndibve ndotongodai so hanzara ndoita plan mumabhokisi todai toruma pakaipa nhasi pakaipa saka guys toda kusapota mwana uyu andika ngatisapotanei semadzimai handi varume vanosapotana varume mukaona vakaunganira bhora paya vachisapota bhora mai mwana ungati kana nechingwa mari chingwa haupuwi guys haupuwi kamaita upside down ndizvo hayo ndizvo so ungati mari puwa haupuwi hanimaona tikutoti mawina zvaiso tatina ndokuwina kupi kweve iri mabhanda ane mari kaya mabhanda ane mari kwai musazorowa hachina kumira mushe tichaona muground mirai tichaona tapina muground haufa ayo ndobvisa magrasi kana ndakugwa guys kwai ndanzwa ndaverengwa panyuzi inga waitako kupi inyuzi dzipi dzekuzimbabwe dzepi kwai ndabuda panyuzi guys maita henyu vandibudisa panyuzi ndiani vandibudisa panyuzi naiwo chinazondipa registry rakakwana kwai munozvambaradzwa iwe titozongoona kwai mama kura kwazvo musadandidherera guys musadandisaiza guys ndogona kungomiramira musadandisaiza mirai timboona iye anga achizonyoda kurovawo chembere zvokudaro here mbomirai tione kuti haufa mbomirai tione kwanzi tiri kurwara kuno nenyaya tino ndiani
chinondiyani handisi kuiziva inini yacho. Okay, right, vasi rapedza here tiinde kunoona musikana tarisai tione kai musatize nebhandi remunhu. Haiwa bhandi handizoti zinaro ndingaurawa nokurohwa ndekuzimbabwe kamachokoretai. Hai Zim crimes shamwari unofunga kuti uchitorawo nyaya uchitonjera iyi haisi crime zvayo, but sewomen's month you have to make an exception yekuti vakadzi ngaticelebrate vamwe vakadzi guys. I think ngaticelebrate vamwe vakadzi mwedzi unoyu guys. Mukadzi wamuri kuziva who's making it, whether in business, whether in sports kana mchi guys, bring them kuwhatsapp kwangu. Let's celebrate them guys. Let's show them kuti we love them and we support them. Vamwe vakadzi vakutisa pamepo guys. We have mapilot yechikadzi isu edu takadofora tinongowana mutongo wedu ndokutukwa pano paFacebook ndo mutongo wedu, asi hazvingaiti kuti celebrate vamwe vakadzi. We have to celebrate vamwe vakadzi guys. Handi muri kunzwa. Saka kana uchiziva business woman aita mari handimaona, please ndipei kuwhatsapp mwedzi unoyu wese ngaupere tichivaposta handimaona, tichivagamuchira, tichivafarira, tichivataridza usapoti handitimaona. Kana utorimo mucomment section uri business woman iwewe kuda hatitozviziva ko you're keeping it low profile, tiudze rejoice. Kana ndorohwa unoya mwanangu kubatsira, unoya kubatsira ndorohwa, unoya kubatsira. Saka inini ndini umaga wekuZimbabwe. Ndapuwa switire kuZimbabwe. Ndini umaga wekuZimbabwe. Anmona. Ndini umaga wekuZimbabwe. Nguzu. Guys, akubvumizivi kurohwa makiki muboxeni, tinokuita zvemaoko. Inini handisi professional boxer, ndinobvumigwa kuti kana ndikaona kuti anonyanya kundirova ndomuruma, ndinobvumigwa. Bandere. Chuta kunoko. Mini grefoni yangu. Chirega akuya guys. Unzai baba nyaya baba tino kuno, unzai nyaya baba tino kuno. Unzai nyaya baba tino tuone. Belt ndere fight, ndere kurova kwandoita vanhu. Belt ndere kurova. Bawa ituone. Akuya champion, mira ngitaridza champion. Haito. Kwandiri kujobek eka guys, vari kujobek nditengerewo ka lunch. Vanhu vari kujobek nditengerewo lunch. Asana amuna mbodina ku social media kanasi. Vari kujobek nditengerewo lunch, please. Yes, there she is guys. Mupewo my love nema likes. Ush. Chigara koko. Mupewo my love nema likes aka. Asimbomira pa nyatso kuona baby. Mira pa. Ndoda kuti ubate ne belt rako. I want you to have a belt. Kamoko guys, mungafunga here kuti akamwana akakanotobaya zvekutodaro. Ndiye mwana daundurova nasu. Sandibvumi. Ndomuruma. Ndiye mwana wacho vari kukufarira. Ndiye mwana wacho iyeyu imbomhorosa vanhu. Everyone. Sinikuka zvakotaura navo. Makadiko neZimbabwe ndiri kumbira support ghost ndatotaura kuti belt ripa kusara. Okay. Saka tichange tiripo, unongoti pamadetails musi wakati tichange tiripo. Tichaita kuti uve uwine belt ro uchida usingadi. Nenoisa tenge tichita. Taura kunavo. Yeah, ndinongoda kukokotidzai mese nekukutendai kune vese vari muno muSouth Africa vanditambirawo vanipa welcome yakanaka kuti ndipinde munyika munomu. Apo ndiri kuda kugadzirira mutambo wangu wandikatasana nawo nomusi wa1 October. Madates achinjwa hawo, sorry for that, because zvisati zvaorganized. Saka tangopushawo nemonth. So per month iyoyo I think you guys munema prepared and musanenge ane mari yekuyozoona fight. Because hatidi vanhu vanozoti tasati tagadzirira. So fight is on 1 October. That's when the fight is going to take place. So tukudai mese muye muzoona fight iyoyo, and it's going to be a historical tournament. Oh. So for Zimbabwe. Because
this thing hachichinje kutamba nacho chandakamatesha. Chaka This is a big thing. chorema futi. Kune vanoziva boxing vanoziva zvanikutaura nezvazvo. Though zvazvo hatingataure hedu zvakawanda kuti tichataura vanhu vanozozvitarisa sei nenzira yavo yavanotarisa nazvo, but this is a big thing, which means belt iri rikufanira kusara muZim for the second time. Yes. Then from there tonotora rimwe belt kuMexico. Amen. Go baby. We are going to have our belt in Mexico. You are going to bring it back, baby. Yes. Kuna ariko kuMexico arikurinda futi bandi. Aiwa totora. Todzoka naro. Tinoenda futi kuMexico todzoka nebelt. Saka inofana kunge iri ari matournaments ekuti vanhu vese vachizingwa chitara nezvavo for the next 10 years. Good. Because for the next 10 years hakuna anosvika palevel inasvika. Because of my ndabva ndaita magoosebumps guys. Manyuku ungati ndini ndiri kugwa kuita manyuku mai mwana ungati ndini ndiri kugwa. Gara zvako pasi. Handi muda kuziva more. You want to know more about her. Anditi ndoda kuti muzive. I want you to know more about her. I want you to know more about her. Right. Esa kutotendera mberi. Coach vari vanamba kupinda magame. Ngauye coach. Tinoda kuona kuti vari kutibatsira kuti mwana uyaenderere mberi. Hai wandafara guys kuita manyuku seni guys ndichiwa achitaura nyaya yebelt kuti kuMexico ko kuMexico unonoyana ndebe madrugs vai. Unodzoka naro. Unodzoka naro. Tinoita zvisadza. Asi sadza kamugayiwa futi. Saka unodzoka naro. Yes. Unodzoka naro. Right. Ndikandimirire coach wako hanzi social media yendu haaite zesocial media. Haaite zesocial media mwana uyu ari kumbokonzentrera necareer yake. Not now. Muchazomuziva time. Kwaiko zvino ari kumboita zvecareer. Toda kuti kana makuzoita makuzimisiwa siri kuzimuka motitirawo Zoom meeting yokuti whereby we pay. Kutoona paSoom. So it's a way of supporting you as well. Chero mukati $5 $10 tiri kunoko. Tobhadha so that we will torture fight nemi asi tiri paSoom. Vanhu vari kunyika dzakasiyana siyana chete tichiona nemi tiri paSoom. It can accommodate vanhu vakawanda. Sure. Kune inonzi ZTN. Yes. Ava ndo coach manje. Munotongoona kuti havana kumira zvakanaka. Munotongoona kuti coach havana kumira mushi. Coach vanogara fine. Andika uya yenyu coach garai pane munhu wenyu. Thank you Prophet Melantic. Tukudawo ma prayers bande nderedu tikuda kuti risare kuZimbabwe rigozoenda akagoenda kuMexico agorodzoka kusinde band. Hello. Muri kupi? Mushe. All right. Adina kurasa ndiri pa live iko zvino. Yes. All right. Right. Coach yai watafara tine mufaro mukuru sisi sema diaries sisi tinonzi diaries family SIS MELLY diaries SIS MELLY vacho vanove ndo vanhu vamakatarisa handitika tinoita zvakasiyana siyana kuma social media uku we are influencers, we are community builders, we do charity work a lot zvakare toita zvakasiyana siyana. So far titori kameka page kane nharo zvekutodaro kane nharo kapeji kako tisu vacho vane nharo zvekuchemberedza katsva views like anoti tichembera handiti kaiti mukapinda pama 40 makunzi machembereka but tiri chembere dzisingatowi zvekutodaro asi in a good way. Right. Toda kugamuchirai padiaries nhasi celebrity catch up. Mune celebrate iri most people they don't know her. And tinongoziva kuti kune vakadzi vanorwa boxing and chichichi vakadzi vakawanda vanyanyi kufodwa mutambo weboxing. Saka nhasi taita mukano kuti timbozivawo more about boxing through Kudakwashe anove ane belt ratiri kuona iri. Isusu hedu ndakudzai ngati nini tangu zvekungo cardio chichichi zveboxing dzimwe dzadziya dzemafareds asi kwete idziri professional idzi. So I have a little bit of knowledge about boxing but vakadzi vakawanda ngavazivi of which tiri kucelebrate mwedzi wemadzimai women's month. Saka she is taking us to another level. She has put us on the map. So today we are celebrating here. We want to know who Kudakwashe is. Akazvarwa kupi, akatanga sei boxing, akazosvika kwamuri mimi coach sei, muri kufamba sei. We want to hear every detail
handitika saka Kudakwashe Chiwandire mwana akazvarwa gore ripi kupi how can you please tell us a little bit about yourself? Ini ndonzi Kudakwashe Chiwandire ndakaberekwawo mugore ra 4 February 1996 ndine makore angu 1996 yes mwana ndichiri mwana ndine makore 26 kuberekwa ndine vana vangu vatatu ane 5 years nema-twins ane 2 years 3 months. All right. So memory akaroorwa here? Memory ana kuroora. All right. So wakatanga kuita zvinhu zveboxing zvirini? 2014 chakakuinspire kuti upinde muboxing chi? I was married to a sensei. Oh, okay. Yes. All right. Okay. Sensei ndewe karatika. Yes. Saka iwe wakazoinda sei kuboxing uchisiya zveke same channel. Karate boxing, kickboxing is the same channel. Okay. Unozochoose wega kuti ndoda kuenda pa ndoda kusiya makumbo anchadosunza makumbo ndoda kuita maoko chete. Okay. Anchadoita maoko ndoda kusunza makumbo chete. Okay, so wakangotanga kuti ndoda kuita boxing. So you are also a karateka? Yes. Une band ripi racho? Ndakagumira blue. Blue. Ndaive ndisina basa negrade. Okay. Chandaida kurovana nevanhu chete. All right. So uchikure have you always been a boxer, street boxing, street fighter kana kuti? Aiwa anoti mu-street zvamo but sekuchikoro kuya munongoziva kuti kuchikoro kune zvakawanda zvinoitika. Asi hondo dzandairwa dzasiri dzangu dzadzidzi okay. hanzvadzi yangu ndasingade kuona hanzvadzi yangu ichirowa. All right. Saka ndaitotira by all means kuti ndamurwira hondo dzangu. Wow. Zvakamutangira. Okay, so for you kuti uzonyatsoti ndakuda kutora this or like waimbozvifunga iri papenyu kuti ndichazoita career yeboxing kana kuti it just happened automatically? Ndinongozvifunga because I was a soccer player by that time. Yo, maybe tine vakadzi vakanyarara kusasikwanda zvese. Unotamba futi bhora rechirumeri? Ndiudzirwe. Kwatinombokuona kuvakadzi wani? Aiwa, ndakagumira zvangu kuma-premier. Oh. Yes, I played for Cyclone Queens, SIS Soccer Academy, sharpshooters. If I know ndakaenda ndichitambira Cyclone Queens. Wow. Yes. Okay, so from there ukazopinda sei uku kuboxing ndizonyaza kuti ndi full time ndakuita career yeboxing zvakafamba sei? Yeah, inyaya yekuti unenge wakatarisirawo something at the end of the day. But pasina chinozobuda through sport yacho. Saka unotozoona kuti when you become a mother zvine zvakutange as a difficult thing kuti uchange wakuita sport at the same time uchengeta vana pasina any amount yekupinda munhu. All right. So that's when I changed everything kuti no ndofana kusiya karate ndichita boxing. Yes, ndakatotambawo ma-tournaments for Zimbabwe. Ndakatotorawo gold. Serious? Yes. Kukarate ndakatosiya munhu wese achitozviziva kuti ndakusiya. Handibatike. Munhu wese aitoziva kuti aiwa kana takutaura zvekarate enda pana kuda. Ndopanotangira karate nekuperera karate. Nasi ticharokwa pano guys, hapana kumira musha. Ndakaenda kutokoza muno muSouth Africa. Ndakauya kutokoza for Afco tournament yandakatamba nevasikana 5 ndikabuda ndine gold medal. Yeboxing? Yekarate. Hey! Sock yokusha. Hey! Yes. Hapana kumira musha. Iwe unozoita bodyguard rangu kana ndofamba. Kuna ndambonidherera murodhu. Kana ndaya kuzivapo ndakumbokutora nchiti hande muHarare muya uchindiperekedza ukango uri kuvari vachidherera kwachiti akapi kwaka. Obvoyanzo kukiya vanhu chaiko. Right. Saka kuzonyatsosvika kuti ndakupinda apa uzosangana na coach vakawa makasangana sei? Wakadi jeni yako wakafamba sei? Takangosanganiswa naMwari tirimo muChegutu. Matakatambawo fight yangu yeamacha yechipiri yandakatamba fight yangu yeamacha ndopa ndakasangana na coach wangu coach Clyde. Okay. Saka kubva ipapo ndopa takatangawo kushanda tese. Okay. Yes. Saka coach approach vaona potential kuti you can do it wakati yandi kutraining. Yes. Kwa imimi coach imimi atisura yinya kuzane zvetiadzo kubata iwe pamwe dzevarume asi toda ngokubvunza kuti ndimuri kufamba nemusikana star yedu izvi imi pamakazonge makumapo choti handikutrene makaonei imi? Ndakangoona hangu play yake yanga ichiita ndicho. In fact pandakatomuona ndakamuona achitotamba ndatoona kuti musikana uyu akanyatsokwanisa kuwana zvakakwana negood guidance anogona kuita kunyatsoenda mberi. Saka ndakabva namuti aiwa ndakabva namuofa ndikadauya kutrena gym kwangu zvese ndechipamari bhazi chimutrena chichi. Saka anga kutouya aitoya kuseni
ndichitokosa kuti ndikangomutena acha anobvaenda kuma but iye aitosera mujimu manje akaya kuseni ozodzokera kumba usiku achingojima saka ari fiti kaipapa ndikataka kuona ndikati uyu munhu uyo siboy here anoona saka ndakabva ndanyatsoona kuti aiwachi let me make a dream come true ndakazomake sure kuti ndanyatsoona kuti boss ane chido sakagedza ndinyatsomubatsira. imi muri professional coach here? Nina former boxer. Muri former boxer? Okay, makagwa kupimi? Inini zvangu wadira kuzoenda kumberi kwasibo. Aditika. Ya boss nanti mbori musoja atimo. Mwamuri musoja? Makore api aya. Hamuna bovitero kuti amusomekazi. Aditika. Hamuna. Aiwa ndakatorowa futi pa democratic. Makarowa pa DRC apo? Gore ripi? 2000 to 2002. Makarova futi shu. Saka boxing itori passion itori umandiri ngano. And I'm a former boxer. Then when I was doing coaching and stuff, yeah. Saka ndotokubatsira vasikana kwawanda. Okay. Saka vasikana mutora kuti munavo vakawanda. Uyu Kuda ndiye akatanga here kuenda kumusoro kana kuti mune vamwe vakamboenda musoro kwaKuda? Kuda manje kabheutirana naro irorema. Yeah, rinorema because she's the first boxer of Zimbabwe kutora bandi. Manu chakatora silver, but this girl she took gold. Alright. Yeah, Satrambo winwaji Zimbabwe. And this belt rakabata, she's the only female boxer in Africa holding this belt. Yeah. And also she's #1 boxer pound for pound in Africa. And she's #20 in the world. Saka murikona toti so compensation manisa kuti tokuwana yo kutodawo kujoina imi mufuka kuti zvokugwa izvi zvine talent guys munonodonodza mazinoko. Boxing is not for everyone guys. Munogona kuenda yenyu kungonodzidziswa mabasics nechichi kuZimbabwe. Muri kuchekuta ndi Harare. Asi akona zvokuti kana uchiza kuti uchiri mudiki unogona kuinda ukanozama ulaki rako. Asi akona kuti wachembera uda kuinda kunoningirira kunogwa unonofa kurogwa nevana. Vamwe vakachembera tunotoka mavillage champion wokunzo. Mavillage champion nekurova vanhu kumavillage. Kana vanoda kunetsa mumaraini wayo uchidotogwa uchinobhura asi I think ndokatokwa nawo isu mavillage champion. Saka tatisvika kuziva kuti chatombouyawo timobotitraina zvokupa village utati kana indirogweri tichisvika pamukoba pepe hakuna noti nyo neitira ndokudhovoza imose kweda kuti jairira nyarara izi ava wakunzwa nei. Boxing cardio is the best cardio that you can do. Hanzi ndakuendesa mwana wangu kukarate. Yes, mwana unokwanisa kuendesa. Yes, I think kids mukatanga varadiki vanobhadharisa munobhadharisa mari. $35 per month. Saka vangofanana nokuti votikutenda $1 pazuva. All right. Yeah, sure. Right. Huko. Okay. Right. Timbotata pedza kamubvunzo yedu. Right. So ndine mubvunzo imwe yandinaye panapa. Hanzi okay, yeah, I think Apindura, what motivated you to go into boxing? Ataura, your title fight in Zambia, right? Let's talk about your fight. Kwakadzokane bande redu iri kubva kuZambia. Anditika, how did you prepare you guys kuti azonosvika pakunotora belt mentally and physically? How did you prepare like maizvita say? Was she waking up at 5? Kana kuti na 4? How did you do it? In terms of training, it was not easy because yeah. What I train 3 times a day. 3 times a day? Yeah, 3 times a day. Okay. Must start 1 year and 1. Okay. So that training I try. Each soldier, yamakanga maita ndo yamamitsawo. Okay. But saka inini nandiziva matambiro emusikana kuZambia nditi. Saka ndozvinachibata ndidza ndinyatsoona kuti richi panapa padaurwa training yakata sei. Saka ndakanyatsoona kuti uyu nehati anayo if she akaita fit anditi akaita fit set ngomuti go saka maidness maidwa nefitness. Yeah, the stamina. Yeah, fitness. Okay. Ndakanyatsokudzikana ndikaona kuti fitness iripo hapo. Imagine kuti takaenda kuZambia titori nechokwadi kuti kunotora belt. Aiwa inini ndakazviona. Inini I saw it. Ndakazviona. First ndakaona panenge nika clip pamakabuda so first yakaitaka because ndakazviona. I think ndo time yakarwa akachangoenda ndo paizorwa Casper University na uyu aya zvao zvemafani boxing but papa kabhedwa mari saka ndaiti uyu Casper itrainera pandinotrainera abva kunoko saka ipapo manje
ndakatarisa ndichinyatsoti chikombeya ndichiti speed ndaona kune umwe ari kugwana kasi pakawo pabody wise kasi pakasimba but uku kune speed uku pana uyu ndikati mwana uyu handiziva nguwe kuzambia but speed ndaona kana musikana kuzambia ane speed yakadarika apa tingamutya anoona ainyi kuti pande riri kuuya saka tasvika kuzambia kuya chakandinakidza manje ndechokuti patakaenda takashedulwa for press conference ati saka uya animwana she's beautiful she's very beautiful saka takatobatana zvidakarwa magrasi saka vanhu vanondiziva kuzambia boxa ari kupi but titori tese boxa wacho ari kupi boxa ndii vakitoteerera vanhu avanje uya ari kurohwa in 30 seconds imagine kureva uyu hava vakusaisa 30 seconds. Walk over. But you know what happened now? After Mskana of Zambia, she's a lieutenant. Okay, new soldier. I got a helicopter. Pavenue. Helicopter. Guess what? Mskana kuzambia akane helicopter akazodzokera ni ambulance arohwa she was admitted 3 days arowana hairdresser she's a hairdresser undi hairdresser futi aiwa une chipo chako mwanangu chakatonyanyisa chaiko chaiko aiwa ndezvamwari zveshuwa paruda support andi tichasvika panyaya yesupport apa saka like mentally achinogwa uko makatsvaga here macancelors or something zvakafamba sei akangoenda macancelors papasina and game iri rakapreparewa zvinhu zvakaoma and takatsvaga support for a long time 6 months ndiri mucamp but I could not get one. Okay. But my last days, oh yes, you know how it is. Ndakazongo impress kwao. Right. Hold on ipapo. Right. Let me educate you, Liberty Shingai Tuna. Anditika unokuti uri kuda chikoro uri mudiki but mamwe ma comments ako anonyadzisa pachaunga chevanhu kudai. Uri kutaura ranzi Doves ezvituna iri kupinda pai pama sports. Chiteka tichiku educate wamunzo ati kudi she struggled for a long time atsvaga sponsor ukuthi aite ma dreams ake aite come true. Pasina sponsor yaida kuita come through. Ndo pakapinda Doves ezvituna yakutaura iyoyo. Andiona ndo pakapinda yaona talent rake ikasponsor for her to be where she is today. Doves yakaita kuti imake sure kuti akwanisa kunopinda kwa akanopinda kuZambia iko zvino kwa ari kuenda kwese vachange vari pama flights and everything zvese ndo vari kuita zvese. Right now she's in SA, they are catering for everything. Kumeka sure kuti dream rake riri kuzadzikiswa. Saka ndati kudzidzise dofo anditika kuti unyatsonzwisisa ipapa anditika right. Saka pamai prepare zvokuenda kuZambia apa pane ma challenges here amakambosangana nawo. Yeah, my challenges saka ndokutoti hobo. Saka but the main challenge manje ndiyanga kuti challenge ndiyakatwa nechi tauda kuenda ku fight promoter kuZambia akati tende by road andimuona. Eish. Saka pachida unogwa. Saka iye angachitipa mwenga iri skillful manungoziya. Kuti at least msikano yasvike akaneta ndo zvanada kutaura kuti yanga isi sabotage here. Yanga iri skillful kuti asvike akaneta. Saka Doves ndipo wakabva atozi zororo pumulani zororo kuti atonzwa kuti apinda neroad vakati no anditi no watitengera ma tickets indege kuenda nakutsa andiningwa saka kuenda kwedu kwakabva kwatiti roji very easy. Wow. Saka tinoda kutenda zororo pumulani neDoves for making your dream come true. Usazova kanga mochika nawo kumusoro because if it wasn't for them pamwe inorowa 30 seconds tonoti nengwa neta murodika kugara makumba nenga azvimba chako simba rinenge zvinonetsa. At least now you know kuti nongofly 1 hour svika panzvimbo wozvi prepare and then mutanga kuti mite man ngikiri mafights enyu and saka iwo semukadzi ari muboxing ndozaiti iri vanhu varume vakawana ndoita zveboxing izvi ma challenges amunofesa wose vakadzi muboxing mude happy. Yeah, my challenges aripo and especially panyaya dzetraining
unotraina nevanhu vechirume ndova unotraina nawo. So sometimes kana usina that heart zvinogona kukuomera kuti uende kumberi because unenge une pfungwa dziadze dzekumashure kuti ina handikwanisi kutraina nevanhu vechirume. But inini I tell you kutraina nevanhu vechirume vavo ndokunondiendesa kumberi most of the times because pandinorohwa nevarume vavo ndinoziva kuti kana mukadzi akandirova ndidona. Saka ndinotozviziva kutoti no sport yevarume saka ndofanira kunge ndiri popa varume papo ndichicontributawo. You know some of apataka kutarisa nebeauty yako neskin yako ukarohwa chibhakira ndokwakutya. Aiwa inini manje handitombozvimbi. Okay. Handitombozvimba handitoratidze kuti ndatobva kufight. Namusoja. Saka ndinototrya by all means kuti ndajoinana nevarume vavo and ma-exercises ese avanoita vamwe vanotomira vamwe kutofenda vamwe kutozomuka mangwana asi nini ndiripo ndakamira ndiri zviri mauri. Yes. Saka machallenges atinosangana nawo but haasi machallenges ekuti tingati akashata hawo but kune vaye vane pfungwa dzisina basa dzakasara vasingazive and you know isusu vanhu vechikadzi tinotraina nemabhasta nematairi kune vamwe vane pfungwa dzakasara dzakadhakwa ndizvozvo saiyeyu trust iyeyu anzanoimira timuonikara zviya tamuona liberty shingai exactly vanhu vakadai soka ndo vanotadzisa mamwe mafemale boxers kuenda kumberi nekuti the moment yauri kutraina inini pfungwa dzangu dzikufokasa kuti ndikufana kutraina ndikufana kutraina ndakatinangana netarget yangu yakadai asi panouya vanhu vakaita sevanhu ivava vanouya vachisikuongorora pamwe akutotarisa zvimwe zvisinei naye musikana ane mazamu here ane magaro here anechi handiti mukona of which ndo vanhu vanotidzikisira because at the end of the session kana at the end of the day paunenge wakafokasa iwo kuti ndikuda kudai ndo vanhu vanouya vachikudza kuti tinokuda hazvienderane nesport zvinhu izvozvo hazvitoenderane nesport zvachose. If you want to achieve some of the things unofanira kutobuda mazviri. Saka tinongoda vasikana vane mwoyo wakashinga kuti vanoda kuenda kupi neupenyu hwavo and matargets avo ndi like inini zvangu motivation yangu iri pavana vangu. Okay. Yes. Right. I think vana vari proud, very proud newe zvisingaite ndinoti vanotorwadziwa kutondishaya panzvimbo ndinotoshuwawo kutoti inyaya yesport zvayo asi dai ranga riri business ndingadaenda ndichifamba nevana vangu wherever but zvinhu zvakatondiomera but ndo shuviro yangu yekuti wherever vana vangu ivavo vanofanira kunge varipo because vana ivavo ndo vanoita kuti zvinhu zvese zvinge zvichiitikana sei kunyange ndikataurwa zvinengei but for as long as ndikafunga vana vangu kuti right I want to work for my kids power racho handitsananguri handiti kubaba vana varipi handizivi. Okay. All right. Pawakapinda muSouth Africa iwo tokamboya kutokoza ukazoya iko zvinezvi vanhu vari muSouth Africa vari kugamuchira sei? Yeah, so far welcome yedu yatapiwa neDoves and tichisvikawo Zororo Pumulani. hatina chekuti tingatauri chakaipa chaitika nekuti dai papaine chakaipa chaitika patasvika paairport papo ndo panouya vanhu vakawanda pane paine vanhu vakawanda saka you could tell kuti muno mamugarike but so far so good. Yes. Ice red carpet. Wow. Thank you Zororo Pumulani. Thank you for giving back to the community. Thank you very much. Right. Guys, I want to open up for you guys to ask mvunzo. Saka njakupai 10 minutes only. Ask your questions ndichibvunza kuda. Ime mchinyora ini ndichibvunza kuda. Muchinzwisisa zvamuri kuda kuti muite sei. Tibvunze mvunzo akupindurei. Kuda kana coach wake zviripo. Coach yanzi makarora here? ndakarora nditori nemusukuru. Aiwa kochi vakaroora kwanzi vane musukuru kochi. Right. Saka mudzimai wenyu kochi imi muchifamba nekabhebaka muchienda muri muchidididi apana waereka nekuza zvatoita sevakadzi apana waereka pakutanga unoziva munhu achitanga papa anenge asatambuzi exactly kuti zvingaitiki obviously mukadzi tiri vakadzi ndizvozvo but manje mukadzi wangu manje she's the number one supporter manje anotosupporta zvingaitoti kana
totoenda nawo kumba kwangu and andosapota tomesha totovabikira staff yangu andozatoti abva kutraining aneta otowachirwa anotoziva toti aiwa aba iripo apa ibusiness animugona but pakutanga uzoshuwa anenge aimbotoimwe but akatosvikira kuona toti aiwa for sure we mean business when you are doing this thing is business. Wow. Right. Hanzi, kuda une diet here? Yes, diet ndinayo. Okay. Andingagone kutsanangura zvese pa diet yacho but sevanhuwo vanongoriwo neka life kakangodaro hatikwanise kuita zvese hatikwanise kuenzana nevanhu vekunze America. Yes, but isusu tinongobvisawo zvishoma nezvishoma zvakaita sesadza mastachi tinongowanzawo rice maspaghetti zviri light. Yes, saka usi kudya sadza so no sadza kusvika rini? kusvika fight yaitwa kusvika fight yaitwa. Saka sadza apa kochi ivi sadza rodisturba chiapa rozvimbisa dumbu stachi unoziva kuti sadza ukaridya unoda kuvata anenge uda kuvata you need a lot of rest. So paunoresta maningi papa that's when you start to gain more weight and other stuff. Muri kunzwa here mucomment section kumajojotengisa nyaya yesadzaira munofarira sadzairi like unoziva machira tinozoita sadza tinozonyanyawo kuti munhu kana kuti ndichiti ndaguta ndaguta because ndadya munhu akadya raisi unoona angona kuzomukira kuti uda kuti da kudya because angaitijara kudya sadza. Saka raisi haisi starch here mikochi? Starch zvayo but it's different panechi inawenya kusimba sesadza. Alright. Saka raisi haikuitisi mapotatoes anodya? Mapotatoes potatoes harina kunyasosimba sesadza? Azodya akafraiwa machips anjakawana chicken ina ayari dangerous manje muri kuzvihwa kaimi kana ari mapotatoes unongorwa kana mamashed nothing mongwesa okay chete amise kana butter. Wow. Okay, kopa madrinks unomwa here? Madrinks tomwa doro mafizis doro aiwa doro aiwa tukuita zvebasa kwana siri kuita zvebasa aiwa kana tisingaite hedu after tatowina pamwe ndine ndakatotanga kutobata. Okay, she's not on social media yet. She's not. Maybe we'll talk na coach kuti vaite page ravanoposta ivo ravanokontrola ivo coach not iye havasati vave nefacebook motizanzi tokumbirawo facebook page ndimi vanhu vatoda kusapota because disusu kwedu kwakazara vakadzi vanosapota cheko apa muri kuonekwa nenyika dzese andi muri kuona pasi rese. Saka mukazogona motitirawo facebook page rekuti mukazotipa link so that people can follow so that we support. Ndambotaura nyaya yekuti kufight yamuri kugadzirira yamuri kuenda unoitai vari kuzimbabwe vane mukana wekuuya kuzoona but isusu tiri kure nawo mwana nacanada australia america uk kupi coach motitirawo zoom then we pay topindawo pazoom tosupporta because mwedzi wemadzimai toda kutonyatsoona fight iyoyo tichitochiya up hazonzwa ake noise note tiri pafoni asi teta tiri paground aiwina chete by fire by force because isi tiri venoise hawaiwina so far hapasati pave nepekufollowa dorin asi manje saka hanzi unorema macages mangani? For now ndikurema 60 kgs 60 unofana kunge ndiri 55 kgs. Saka you working on those 5 kgs kuti down? It's only 2 days. Okay. Yes. Ayo Facebook live atizobhadharizve guys, we want to support ka akaita Facebook takuona maharaka, we want to support. Yes. Zoom tinopinda nemari kana usina mari aupiwi link yekupinda muZoom hanimona. Saka pane mubvunzo ndowanzi okay, hanzi when is the Mexico fight? On that one is depends with this one yanichatamba pakutanga kuti wawina yakati hauna ndawina irikauta unowina wakatowina udhara ngataura zvekupinda kumberi. Actually ndakawina zvangu but they give us 6 months alright kuti tizotamba imwe fight. Okay, saka that will be next year February or March. Yes. Alright. Okay, alright. Tine surprise panapa yatinayo yawapiwa panapa. Hamotiri kuiziya yakati hausi kuiziya.
asine surprise for you. Rega auye tione. Tina former soccer player webhora uya kuzokona. Okay. Saka wazviri kunakidza kana support wakudai so even nema soccer stars edu aiwa zvinonakidza. Howe magloves ifight quite umpondirova. Mr. zviri sei makadi munozivana here. Aiwa saka kutakakonana tinofara maita zvakanaka chaizvo mauya kuzosapota mwana uyu. Magona mese muri musportika kana vachisumudzira nyika vachiratidza vanasikana zvinokwanisika kuitika musport. We appreciate anditi more than appreciate, especially this month of Women's Month. Right. Saka imi muri kuti hamuzivani. It's for you guys to introduce. Kuna vanhu vanefana kuti anoizi kuseruku. Timboti dzimirewe mafoni enyu mise pasilence. Zviintroducei muchiudza musikana uyu. Nokuti makatariswa nanhu vanoda kuzivawo vakatomirira ndiani muchavaziva. Nhasi. Chidedzai varume vauye pano ndovebhora. Nekukura vakatoona panguva yedu tichitamba. Zita rangu nonzi Innocent Chigoya. Innocent Chigoya. Former Orlando Pirates. Yeah! Orlando Pirates in the house. Yes. One of the two big clubs, the oldest clubs in South Africa. Played for. In Zimbabwe, played for Fire Batteries, Wichitumwiza, Mr. Mangoti, and national team. Chitamba zvakare national team. Innocent Chiwandire. Introduce yourself, baby girl. Nice to meet you, Mr. Innocent. Ini ndonzi Kudakwashe Chiwandire. I'm the current WBC champ. Yes, later worship boxing. Mungori mufield wana ndi muse muri musport. Avaitambira Orlando Pirates guys. Akungosvikina napuna ku Orlando Pirates. Akungosvikwi zvekumhanya. Kusvike futi zvekumhanya. Kana uko akusviki zvekumhanya uko. Saka panapa nguva ineka isusu titori vana vadoko pane ichi chaitwa. Pane bhandeni kai ndizvozvo. In Africa. Right. Number 1. Wow. Imimi mwedzi wechidzi wemadzimai mwedzi unoyu. Chii chamungada kuinspire nekuudza mwana ushu kumusumudzira musport yake semudzimai? Atosumudzira kudai. Akutotaurira vechidiki vaone vaari zvaaita. First in Africa, in the world, in the 20, if I'm not mistaken. I'm following. I wasn't following, now I'm following. Good. Which means this youth have to follow and represent Zimbabwe. If you put Zimbabwe on the map like what she has done, what do you need from our women? These Wow. are the eggs of the country. Wow. I think it's so, what should I say? It's so good. And the feeling is so great. You know, seeing a former soccer player, former soccer star, achiuya kuzokuonawo. How are you feeling right now? I'm feeling great. Semuna kambotambo bhora unyatsonzwisisa kuti zvizviri kuitika. Hanzi Ezra Mnyandoro ari kupinda Peter Ndlovu. Ava apo right now but takamirirwa na Mr. Innocent. Mr. Innocent ndo vakatimiririra. Vamirira vakomana. Because chingaite kuti number 1 wedu muAfrica. Wekuzimbabwe nyika yakashoreka. Zimbabwe. Takashogwa kaisu. Tinoshogwa zvekudaro. Asi approve vanhu wrong. Because takashoreka kwese kwatofamba tichingoi Zimbabwe haina chinhu chiko vanonhuhwa vanotsvina vanogonei iro bhande iro. The most important thing is here in front of us. True. And it's from Zimbabwe. True. Zimbabwean lady, women. Okay. So we truly sorry for that. We truly appreciate this gesture that I wish I was at the airport, but I was late. But I'm here. Wanted to be there at the airport to, to be one of the cheerleaders. Number 1 from the number 1 again. Yes. So I know I truly appreciate it. Wow. Wow. To meet a champion.
Ha champion for sure. I'm so honored. Inini unoti band ndakatoribata band irori. Hana asana togwa mamsana mamtora picture kai mangoti mufa uti mpuntora picture ne band ndomponisa pa status. Mambo ndiona kuti band rakuda ndakanga ndakaribata band. Chero rikazo togwa makora chatera sinda akanga ndakaribata band. Right. Mune anena une number essay. No. Coach. Right. Hana number, guys. We wanted as diaries to give a token of appreciation through my e-wallets and whatnot. But now the challenge is Hana number. Hana phone number. You could tingati my diaries varukuda kuisa 50 rand, 100 rand, 200 rand just to show kuti tikutomsupport zveshuwa. Tirikutoda kufamba naye zvekudaro. Hanimaona. Zvino manje toita sei? Kumatiza kupa ndo pamaka maifa ngosha kagala ngamuyaka yanika phone ngamuyaka. So da kai baba. So zvangopedzerwa baba. Tibe munhu anogona kusangana nawo. Kana Mr. Mngoti na Mr. Mngoti. Mangoti. Katichipi na namba hii. 977. Yeah. Right. Guys, ndapina number ish. I've pinned and open the calls, Smelly. I don't have phone yema calls right now. And enough phone yema calls right now. And I see varume vachisapota zvokuti do. Okay, guys. Ndaisa number. Please, as diaries. Sema diaries, please. Sema diaries. Ngatitei ma e-wallet atagona. Anzi said, no, tikuisa palaini iro. Ndiye munhu anenge achifamba navo pauri kuenda. Animaona. So, ngati sema e-wallet ipapo antika kana uchikwasa tora number yo to make arrangement tunotumira sei mari kana uri kure kana uri kure uchida kuvatumira make arrangement neumwe munhu ari mu SA antika womupa mari iye okwisira inonzi okwisira omisira mari antimaona vawane kutenga regai ndibve ndaisa yangu ini ando I always lead by example anditi salida wenyu samomzi venyu I always lead by example handina hangu mari yakawanda but I'm leading by example kuda you are putting us on the map. Anditika guys mukangokanda zvima 2 wire mwana uyu awane kutenga drink anditika awane kutenga drink anditika ari pari kufamba chienda please ngatidai daro iso isaima e-wallet guys isaima e-wallet team admin mwana uyu andiza mukatishayira 500 rand team admin UK team admin diaspora amutishawire 1000 rands please tatichikumbirawo mwedzi wemadzimai let's support vana ava is it possible mazano kune munhu asina social media ushu tamuona tiri kufunga kuti hazviitiki vana vemazuva vanofunga kuti social media ndo life they think social media is everything and dei taigona kuzoshandisa zvakanaka zvingade zviri nani you have challenged me baby one munhu anogona kungashandisa social media hahana social media ari kufocus ari kutsvaga mari phone anayo but iyi phone ndakatoramba kuchinja this phone ndakatoramba kuchinja ine WhatsApp ine zvese ine Facebook ine whatever zvese zvirimo mukaona but ndakanzichinja phone ite phone hombe inoita zvema Facebook whatever inini I don't have time for that ndine time yekutrain I train twice a day I need to rest ndikatanga zve social media ndoza focus ndizokwanisi and I will fail you I tell you unozondiblame kuti hey kuda this kuda that but it's because of my phone so for now no social media no whatever kana tatozofunga izvozvo my manager is going to be responsible nazvo nezvinhu zvacho izvozvo then we go for inini changu basa rangu itraining nekuisa nyika pamap I want to make you proud and ndidi kuti muzondisa panzvimbo isiririyo because ndinenda kufaila because of social media. Good. Wow. I hope ma 2000 ma 2000 you are learning something and you are learning something from saka mfunzo kupesa satenda pane ari pastikere mazana in terms of murume waripo saka ari kusupporta here zvokuda no supporter singaiti ngombo zvawo asano support okay pana bhuti wanga kwai pane munhu kwai makanonoka patita munhu kudzara kwai makanonoka apana tinochatisa isu kwedu zvokutodaro chaiko asi wanonoka sha dei wakakurumudza kuti ingade zvomapinda
saka right hanzi time yedu nekuda kwetime ari kumhanyira kuenda kutraining handitika saka ari kumunda unotraina saka Kuda, thank you very much from the diaries. SIS MELLY mkoma from the diaries as well. Thank you very much. Nepus. Oh, media greet. Oh, meet and greet. I don't know for how many days. Ah, no, she's still here. Yes. Okay, guys, wow. Yes. Yeah, this is good news now. Where's the Jobek? Ganzine Zororo Pumulani. Titakuronga meet and greet. Pachenge chijga nyama. Amusiwe yano chikandika kuti. Musiwe saka vari mujobek mogadzirira. I will tell you the date and the time. Mo we are messing wandi wenyu antika takapfeka matichets edu ezororo pumulai kunenge vanenge vasina ndichameka sure ndakuorganize musi wachona handitiya tofarira mwana uyu meet and greet muchimutogoma pictures naye muchimuonawo chidini ndendiripo totouya panapa totosapota mwana uyu wherever kwatichaudzwa kuti ndekupi antika saka tinenge tiriko. So guys, for now this has been it. Guys, ndazotya kurohwa ini nandichade zvokuita fight naye ndatya kurohwa. Saka guys, ndokubatai paleta ndika regai timboperekedza vaenzi. Love you, thank you for your support. God bless.